Unoziva kuti chii? Eh. Mazuva anaya zvinhu zvakachinja, zvinhu zvese zvimwe zvese zvese zvakutaura mazuva anaya. Togona vanhu vanganya kwedombo iri. Dombo! Uri boy! Wadya sadza nenyama yeyi. Iwe dombo! President wekuZimbabwe anonzi ani? Iwe uwe kuSouth Africa anonzi ani? Iwe uyu wamuona uyu ane hembe yerudzii? Iwe ari kuitei? Iwe ihembe yerudzii ko iyi? Ko iyi ndeyerudzii? Yakati yakanzi kudii? Iwe wati Mugabe ari kupi? Iwe ibhurugu rerudzii ko iyi? Rakanzi kudii? Okay. Zvakawandisa. Oh. Tanga futi Matopedze. Ah, musati dzokerai apa. Ayo. Mune mbizi pamusaseko chimakuru ati. Andozandoita. Eh. Motorbike. Dzokoredzai futi. Mune mbizi pamusase, munozviita sei? Inini. Eh. Ndozvandoita ndoita zvinhu zvakawanda still. Chii chinenge chirira? Eh? Chii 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 chinenge Pese pese panongorira. Oh. Ah, but ah, pattern renyu rakaipa. Chimbo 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 tiroyerai mamwe mastyle atona. Mamwe mastyle. Eh. Sure sure. Eh, hamupererwe. Alright. Ndikuitire. Ya, makanyanya. Apa dauziva kuti memuchiridza chii apa? Chii chinenge chirira? Hapana chinorira. Aye, wakasawa sound ubva nepapi? Pese pese. Eh. Pese pese. Dauziva pairi Panobata ndo painobuda. pairi kubuda napo. Eh. Inokwanisa Panobata chete ndo painobuda. inokwanisa kubuda nekumashure here uku. Uku. Eh. Futi. Eh? Itai futi. Oh. Aiwa zviriko. Eh, Jango boy here. Ah, bo baba. Ati zita rako nonzani? Zita rangu rinonzi Bullet kana kuti tawedzerwa maponese but rebasa ndo Bullet. Zvichirei. Eh? Zvichirei. Bullet. Eh. Bullet ndo zita rangu rebasa iroro rakaitira kuti ndiwane kuti ndoziva kuti rinonzi Bullet because pandopinda pega pega ndoita zvinhu zvakati wandei. Ndoita makomedi, ndoita madrama, ndoita mamusic, ndoita madhanzi. Saka zvakati wandei zvinhu zvacho. Munhu anogona kutambisa futi kana nzeve, unogona kurova majaiva. Alright. Zviriko futi kana dumbu chairo chairo rinogona kutorova futi majaiva. Zvinowanikwa futi ikoko. Alright. Kana Alright. kuridzosera Rinoona kudzoka futi. tobva taribudisa futi rakakurisa. Alright. Dzosera pane mapozi. Alright. Panapa ipo. Chete. Pane zvimwe. Zvimwe zvakawanda futi ndogona kutomira kana ndakadai so. Alright. Kwese kwese chaitongozvika futi saka zviriko. Ndobva kuzaka ko. Alright. Ndokwakakurira. Ndokumba kwangu ikoko ndakakurira kuChiredzi. Ko zvemakomedi wakazvitanga rini? Ndakazvitanga kudhara ndofunga ndine 8 years. Oh, kusvika izvezvi. Waitira Ndaitira kuChiredzi ndimbotendera kunyika anonzi Messi South Africa. Okay. Ko kapito wakatanga ukaridza rini? Kapito handitokaridze because hatina kapito kacho. Kaka unenge uchiridza kana uchiita zvaunenge uchiita. Zvandinziita ndini zvitongobuda pandiri ipapa. Eh, akasi kapito here kanonge uchiridza? Hakuna type yepito yakadai. Saka pito inooneka kana uchiiridza unenge wakaibata. Samwana anogona kurira futi. Eh? Kana iwe unogona kurira. Ah, unomuridza sei? Unomuridza sei? Ridza to. Uya padhuze. Oh. Tosvika here baba? Ndandibvunze. Iwe. Uri boy here iwewe? Iwe. Une mukadzi kana une mahure? Eka ndokapito kati kutaura. Hakuna pito yakadaro. Eh? Iwe wakamboona pito inotaura kuti hure? Hakuna zvakadaro. Pito chaicho wakamboona ichiti hure? Ndozoita pito chete. Oh. Ah, ko kuhukura kana hukure? Eh? Ngati unohukura here? Eh? Hausi kuhukura. Ndokuhukura here? Eh? Yeah, but all right, kumbira kubvunza. Ko sei usingagoni kuita zvinhu zvako wakashama? Eh? Sei usingagoni kuridza wakashama? Obvious nyange uchaona macheso chaicho ukamuti shama uchiridza gitara hapo hapo. Anotadza nei kuridza Shama gitara? kwakasiyana. Eh? Iwe kuti akuti tambo tambo kuti iyo ridza pito yako iyoyo wakashama wazvitadza. Handiite izvozvo. Because unozoti hairire. Macheso ukamuti Because sound yako iri kubuda nemukanwa. Hakuda zvakadaro mumukanwa wabude sound sound yemukanwa buda mukanwa rekuti chete chete ndo sound yemukanwa iyoyo. Kwete kuti zvakasiyana. But ona Ah, taura taura naye wakashama. Eh? Taura naye wakashama. Zvakangofanana nekuti iwe ndogona kudza kuti iwe chishama wako muromo ra. Wobva kuti ndakuuyako mangwana unozvitaura. Eh, saka ndosati kuti sound yako iri kubuda newe. Hakuna zvakadaro. Eh? Saka iri kubva kupi sound yako? Eh? Iri kubva kupi? Pese pese. Oh. Kana dai zvazvichiita wagona kuuya uchiteerera panobva sound pandabata pacho. Mukanwa. Woziva kuti inobva papi. Iri kubva nemukanwa. Hakuna zvakadaro. Eh? Hakuna mukanwa wakadaro. Alright. Saka izvi izvi zvamai manje unenge uchiactira uri kupi? Inini? Eh. Ndichingowawa asi ndachigara DZ extension. Alright. Saka zvikukubhadhara here? Kana kuti hapana? Apo neapo kuti ndisitiri. Eh, mafanzi ari kuburitsa mari, asi kuburitsa mari. Ah, vanobudisawo zvavo vamwe. Vanobudisawo zvavo. Alright. Saka chinhu chinonyanya kuti upiwe mari ndechipi? Chekuti wakaita vanhu vanonakirwa. Taurisa bhutsu kana kudya mabhodhoro. Mabhodhoro unodya? Saka wadya bhodhoro unopiwa mari. $10 kana kuti $5. Kudya bhodhoro. Iwe waridya iwe ndoda kubhadhara. Eh, ndinoda kubhadhara. Uzirwisa. Kana kuti asei futi? Kana kutora kondomu ndobva ndaribaira mumhino, ndoribudisa kumuromo, ndoribata kumuromo nekumhino, ndoribvonza kudai. Oh, unoripinza sei? Ndoribaira ipapa parobva ratopinda. Robva ratonobuda neuko. Mai hatidi zvekuzoita zvekuti uzopedzisira wakutengwa kutifira panapa. Aiwa. Because unogona kuzotifira. Akufa Eh, ndokwanisa. Hatikubhadhare ka kuti utifire. Aiwa. Eh, haukrare. Nditofe. Takudyisa mabhodhoro. Eh. Takatombonzi nevamwe vanhu vari vai tichafa tichafa but nhate makore tichingovadya mabhodhoro acho arisatambudza. Kukati yako inonzi chiwe. Iyi inonzi potato cut. Oh, potato wacho kubuda pa. Ukatora potato ukaricheka ukaricheka ukatora chepakati chacho chii chakadai chii. Okay. Chitudza ka nemicrophone yako. Eh? Chitudza ka kuti kati yako inonzi potato nemicrophone. Eh? Okay. Eh, zviriko. Bullet style. Bullet style. Tamba bhorodhi uchiridza. Tamba bhorodhi uchiridza kauyu kakwa. Ridza gitare. Ridza gitare ka uchitamba. Bafanza rakada kuona. Gitare ngaririre uchirwa jive. Bo. Bo.